Gaindire mekedze fundis namai fundis raza namai mstarafu Jesu. Amen. Vafundisi vesu vari pakati pedu, the board of elders, vana baba nana mai, komana nevasikana enzwai kugamuchirwa. Mwari vakuitire nyasha zvikuru muzita raJesu. Amen. Chada ndisumire pamusoro penyasha dzaMwari, pamusoro pegrace kana kuti nyasha. Chinhu chandinoziva, ukanzwisisa nyasha haugoni kuchinya kana kudada. Ukanzwisisa nyasha dzaMwari, you worship God with a difference. Tine zvinhu zvatinogona kutora for granted tichifungidzira kuti kugona kwedu nokuti takati ngwarei, takarongeka, pamwe wakanaka, you are so intelligent and you think things are happening nekuti ndozviripo. But the truth of the matter, uka-understand the grace, unobvisa human effort, ongoti Mwari kudzwai. Kune zvizhinji Mwari zvaari kuita muupenyu hwevanhu, vanhu zvavari kutadza kuacknowledge nekunzwisisa nekuda kwekuti ivo vane a role yavanoplaya yavanofungidzira kuti I'm smart, that's why nyaya dzangu dzabuda zvakadai. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 38. My God's already been. Yeah, that's why. 2 Kings chapter 4 from verse 38. Tichaverenga Madzimambo echipiri chapter number 4 kubva pavhesi ya38. Zvino Erisha akaendazve Gigari. Nzara yakanga iripo panyika. Vanakomana vavaprofita vakanga vagere pamberi pake. Akati kumuranda wake, gadza hari huru, ubikire vanakomana vavaprofita zvokudya. Zvino mumwe akaenda kusango kundotsanha mirivo. Akawana muti unotanda. Akatanhapo magaka. Akazadza nguo yake nawo. Akasvika akachekera muhari yezvokudya, nokuti vakanga vasingazivi. Zvino vakapakurira vanhu kuti vadye. Ivo vakati vodya zvokudya, vakadanidzira vakati, munhu waMwari, rufu ruri muhari. Vakasagona kuzvidya. Asi iye akati, huyai noufu. Akahudira muhari akati, chipakurirai henyu vanhu vadye. Father, we thank you for your word. Speak to us this morning, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Kune meeting yakaitwa na Elisha nevamwe vaprofita. So mazuva aya Bible rabuda pachena kuti kwaiva nenzara, there was famine in the land. Ndokubva vaita meeting munguva yenzara. Ndokubva Elisha arayira mumwe muranda wake kuti enda unotsvaka muriwo tigone kubika. Vanhu ndokubuda kwakuenda musango ndokundotsvaka muriwo munguva yenzara, ndofunga muriwo iri kunetsa. Ndokubva awana, chirungu chinoti wild vines kana kuti mizambiringa yebundo. Yanga iri very poisonous, haidyiwa, haisiriyo miriwo, but ndozvavakawana. Ndokuuya nazvo ndokuisa mupoto, zvinouraya. Elisha is a true prophet of God. As Bible rati, Mwari haana kutendera kuti vazive. They did not know. Havana kuziva. Elisha aripo muprofita, haana kuzvibata prophetically kuti vanhu vari kubika rufu mupoto, vari kubika zvinouraya. Mwari vanenge vakavhara kuziva pamuprofita wavo nekuda kwokuti vane zvimwe zvavari kuda kuita. Zvizvi zviri kuda kuitwa naMwari. Mwari ari kuda kuprovide a meal yavasina kubvira vambodya, nokuti vanhu havadye zvinouraya, havadye poison. But nekuda kwokuti kuri kunetsa muriwo, inguva yenzara kwakaoma, Mwari ane munana waari kuda kuita nemizambiringa yebundo kuti isvikewo painogamuchirwa as a meal, kuti igone kugamuchirwa vanhu vawane kudya. NdiMwari wamasimba ose aigona kuronda tsoka dzemunhu aende notanha muriwo,
kuti amuwanise muriwo uri nani, kana kuti Mwari vaigona kuprovida. NdiMwari unoprovida, Jehovah Jireh the provider. Mwari wakagona kupa vanhu chingwa murenje. Vanhu havakaomerwa, Mwari haana kuita any miracle ine chekuita nekuprovida food, but Mwari vakashanda nezvinovava zvisingagamuchirwe kuti zvigonewo kugamuchirwa. Ndoda nditaure pamusoro penyasha, dzimwe nyasha dzakakonzera naMwari kuti ugone kugamuchirwa, but ukazvitarisa uri type yekuti dai zvainyatsovetwa haugamuchirike. Pane zvaunosangana nazvo muupenyu zvekuti paunoudza vanhu kuti ndo zvandakasangana nazvo, ndo favor yandakaitirwa, ndo kubasa kwandiri, ndo zvandiri kuitirwa izvi, vakanyatsokubvunza kana kuti usina kubvunzwa wega ukazvitarisa, unogona kuziva kuti ndiri muriwo unovava, but Mwari vakangotendera kuti ndingodyikawo zvangu. Miriwo isingavave iri nani iriko. Zvikuru sei ndowanzoda kukasika kujambira kuwanano. Ukaona type iri murodhum, ukazoona type iri kumba, unonyatsoona kuti shuwa imwe miriwo inovava but iri kugarika nayo. Unotozvinzwa dzimwe nguva achitokupromisa kuti wo unoenda chete but hapana kwauri kuenda zvako. Muri kutoenda mese murelationship ende muri kutochembera mese. Uri kurarama uri papromise yekunzi unobva pano hazviite but hapana kwauri kubva and hapana zviri kuitika. Kuda kuti pane dzimwe nyasha Mwari dzavakakanda mupoto, nokuti mupoto muriwo waifanirwa kuraswa, unovava, unouraya, but Mwari akapa the prophet wisdom yekudhila nezvinovava. Mukadzi anonzi Rahabhi wakawanirwa nyasha achiti chifeve, akarooreka, akatogamuchirwa, akava part of the lineage of Jesus. But Bible richitonyora kuti Rahabhi chaiva chifeve, but zvakadzimwa zvese izvozvo pakazonzi akazova tateguru wekwaKristu. Zvoreva kuti Mwari une dzimwe nyaya dzekuti unoita sekunge akakanganwa, but angokukanganwira kuti ugamuchirike. Murume anonzi Samson, Bible rinorekodha kuti pane paakambonorara mumba mechifeve, vanhu vakamirira panze kuti vamubate ari kumba kwechifeve. Zvanzi akabuda mumba imomo aine simba, akatakura magedhi. Kwaarara kusiku all night prayer, arara kusingafadze Mwari kunonyangadza. Kumba kwechifeve hamusi kutakshop, kumba kwechifeve handizoti aite hake, but Bible harina kunyora zvakawanda, rakangoti akangorarawo ikoko. Ndoziva kuti ndo inonzi sleep over naye. Anga ari kusleep over ari munhu waMwari, but achibuda kusleep over akangoona zvinhu zvichifamba. Handizive kuti unenge uchimborarawo kupi, but chinoita kuti zvifambe haisi nyaya yekuti Mwari vari kutsigira zvauri kuita, but pane pavanongoti unovava hako but imbotapirawo zvako. Muprofita aripo aigona kuprofita, but Mwari vakabvisa the prophetic, vakasiya Elisha ari just an ordinary person, wekuti in his presence kunobikwa poison. Muprofita ndomuziva achizvipika, nini vanhu vachitotanha muriwo vachitosvika kuti muriwo wamatanha hausiriwo. Vanhu vaifanirwa kumirira kuudza muprofita kuti mupoto maita rufu. Prophetically ane nyasha dzekutoziva kuti pano zviri mupoto zvinouraya, but Mwari vatendera kuti muprofita asazviona nenzira iyoyo. Kune nyaya dzekuti Mwari unodziziva kuti nyaya idzi dzikazivikanwa zvako hazviite. So Mwari unoita kuti nyaya idzodzo dzinyararwe, kwete nekuti hadziko, but nekuti kune nyasha dziriko dzinodarika zviri kuitika muupenyu hwako. Peter une nyaya dzake dzekuramba Jesu, but Jesu haarambe Peter. Muutera hwake hwese nezvaakaita, but unoramba achingoda kuti kereke yake Peter aramba akamira. So there are times yekuti position yauinayo kune nyaya dzinotozivikanwa, but Mwari une nyasha. Ndinonetseka naMwari anogona kutuma mumwe munhu, but Mwari anosvika pakunyengerera Jona ane nharo. Kusvika Jona abuda mubhoti kuti aende kuNinevha. Haana kuenda kuNinevha by choice, akaenda by pressure. Nokuti hove yakamumedza ndo yaienda ikoko, kwete iye. Bible rinoti hove yakanomurutsira ikoko, kuda kuti iye haasi kuenda ikoko, but amedzwa nezvinorutsira ikoko. NdiMwari vaigona kuraisa another man of God kuti anoita basa kuNinevha, but Mwari vakaita sekunge vanosvika pavanonyengerera mumwe munhu ane nharo. Hama dzangu, kwanzwisisa nyasha, uchaona senyasha dzinopa picture yaMwari anokunyengerera, because he can do without you. But pane paanongokuvavarirawo kuti wewe mboita neni. Vari qualified variko, vakangwara vakarongeka variko. Mwari pane paanongodawo kuti zvako zvingoita wewe.
ungokwana mukusangwara kwako kwese nekusaziva kwako kwese, but kune nyasha dzakakuputira nokuti kana uri mupoto pasina flower yaiswa, you are very poisonous. Kana ari mukadzi anonzi Liya apinzwa muwanano nababa wake ari madhiri, Liya haana kuita kurorwa, pakarongwa chidhiri nababa vake chakuti kuchasviba chete, ndichakukandawo mumba imo. Haana kubvira apfimbwa adiwe naJacob, but Jacob ati mazuva anga akwana ndipei mudzimai wangu. Baba vacho vati tinokupa kana kwasviba. Mudhara achitozva ndine chidhiri chandoda kutamba. Oza pane pamwe pekuti unyatsoona kuti zvinhu zvangu zvasina kurongeka, chaita ngechidhiri so, but chakanongopasa chakadaro. Akabva aiswa mumba imo. Mangwana kuseni Jacob akabuda achipopota, mandipa mukadzi asiri. Hakuna chinorwadza kuti mumba wamo but murume ari kuti hausiriwe. Azvorwadza kuti mumba mauri hausi kutombodiwa nemurume atotedzera kuti hausi type yangu, ane type yake. Handizivi ndiri kutaura nezvavo, unoti handii anombodaro so kuti ini ndine type dzangu, but unyatsoona kuti wangokwana so hausiriwo type yacho chaiyo. Ane class, ane level chacho yaanoda, but wakangokwaniswa imo. Mwari anenge akaita chidhiri manheru. Zvichitozivikanwa kunzi ikatambika masikati haupahwina. That's why ndichida shoko raMwari rinoti the race is not to the swift nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Mwari unotipa nguva nemikana ya. Type isinga qualify inongokwaniswa so. Ende Jacob atomuka achipopota manditsotsa pano, but haana kumuramba munhuyo waari kuti asiriye. Rakatozoguma raabarika remunhu anodiwa nemunhu asingadiwe vari pamurume 1. Ukachitarisa kana pabasa zviriko kuti vakati fundei vane ofisi, usina kufunda une ofisi pakampani iyoyo. Hapadiwe type yako, but type yapo iriko. Kana ari Peter kubhuku raActs, Bible rinoti Peter akamboda kuurawa, kereke ikanamata, Peter akabuda mujeri. But mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter, but Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James, but handizoti sei church isina kuita prayer. Ndopandakaonoti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane maissues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane nehama, but ukataura yako vanoita sengu havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti chechi pakabatwa James yanga iriko, but James akasvika pakudamburwa musoro chechi iriko. Bhodhi harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa, vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, bhodhi rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting, tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Amene ndiri kunzwika here chechi iyi yekusarudzana inourayisa vamwe. Iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe moyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyangu akanaka, but chechi yandiri inenge inondisarudzawo. Nokuti kana dzangu dzabatwa, vanoita sengu havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani. Hamuna kuinzwa here? As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo kuchechi panyika hakusi kudenga. Vanhu vane mafavorites ufunge. Kuno kuti kana wavo asimuka Peter kana abatwa, ndopa vanomira. Wavo kana akuparidza, even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wavo. Chechi ina James wayo, ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naye. Ndofunga kuti kana mwasimuka akashumira rinenge raakuvhetwa kunzi anorasika mhani. Shoko riripo but ane kadzungu kainako so. Church yanga iriko pakabatwa James. Saka yambira ndinayo kuna Peter. Kana wasurvivor zvauraisa vamwe, gona kuudza vanhu chokwadi kuti hama dzangu ndandakatorara mutumwa akandimutsa, haisi nyaya yekuti ndandakasvinura, haisi nyaya yekuti ndakanamata. So there are times yekuti kana wawanirwa nyasha, gona kupupura nyasha dzamwe, usataure kungwara nekurongeka kwako.
I love people vane maauthor vane grace dzekunyora naPastor Linda. But ndineyambiro kune vanhu vanonyora pane pamwe pavanonyora kuti 6 ways how to make it. Iye akangoitirwa nyasha ana 6 ways dzaakaita. Ada kuomesera vamwe. 5 steps how to attract Jesus. Uri Zakeyo ndiwo wakaonekwa unomboshedza Jesu. Zakeyo usati nyorere dzimwe nzira ingoti ndakaonekwawo ndiri mumuti. But Zakeyo kana aenda kumbana Jesu anosara kunyora book how to host the Messiah. 10 ways. Buda pachena kuti zvakaoma but mudhara akangoti hande kumba. Uri muzambiringa webundo haudyike. Pane miriwo iri nani ingatsvagwe nevamwe. But nekuda kwokuti Mwari varida kuti ukwanewo vakataiwa musarasa zviri mupoto maiwa tsvakai flour yekukanda mairi. I know that when you talk of flour we are talking about bread, we are talking about Jesus, and Jesus is the grace of God. Kurati dai asiri Jesu akapindira munyaya yako, life yako inovava haidyike, ma qualification yako chaiyo hapana, ikatariswa so ndimi type yekuraswa, but Mwari vakangoti uyu ngaasimudzirwe hoyu. Kune dzimwe nyasha dzekuti usatiudza 10 ways how to make it, ingoti hama dzangu kuna Mwari akandirangarira ndiri anovava singagamuchirike, but the grace of God is sufficient. Maria Magdalena akaenda kuguva raJesu kusena achida kutonoonawo Jesu, ada kutomumbundira zvikanzi usandibata andisandadzokera kuna Baba. The same week Jesu akapia kuna Thomas akati bata mavangaya, bata parutivi apa. Zviri kubatiswa Thomas, Jesu atomboudza Maria kuti usandibata andisandadzoka kuna Baba. Saka Thomas ngwarira kana wakuzoparidza kuti takazvibata izvi. Why? Because we are too prayerful. Vamwe vakarambirwa but isu tinobata. Kune zvinhu zvaunongobatiswa nekuti Mwari vazvideredza, kwete nekuti Mwari wanamata chaizvo. Ndo vangofunga kuti iwo ukasabata tingakuluze panapa. Chibatawo parutivi, bata mavanga. Nyangwe kune vamwe varambirwa but iwo wabatiswa. And hauna kubatiswa nokuti une faith. Thomas tinotomuziva achitonzi doubting Thomas, but a doubting man ndiye ari kunzibata. Inzwa Thomas haana kuenda kunotsvaga Jesu, zvanzi aingova mumba Jesu akatouya, but Maria ari kurambirwa kubata angamukira kuseni. So zvimwe zvauri kubata izvi kune vanotoshingira kuzvimukira kuzvitsvaga, hazvisi kubatika. Iwe kana wabata, don't judge people. Usashora vamwe nekuwanzira. Why? Nekuda kwokuti wakangowanirwa nyasha iwewe, usati havana kurongeka. Kana wapiwa platform kuchina so, ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya yechina. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa, kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunze uko asamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatirei dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngatiti wedu aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Vemazuva ano vanoti bho here varume, bho here akomana. Peter wanga wakarara, zvanzi manga akarara, mutumwa akamurova apa akati pfeka, sunga bhande rako ngatibude tiende. Saka usati nyepera 8 ways how to come out of prison. 6 ways how to leave prison in the midnight. Unotikuvadza. Wakaburitswa una kubuda iwewe. Wanga wakatorara, Mwari akakuwanira nyasha. Don't judge. Usajudge. Kuchechi kuna vanhu vanojudgeana so. Hasi serious, hasi prayerful.
Haasisira pamwe pacho haisi nyaya yeprayer. Samson warara kuchifeve. Pawatobuda uine simba, ndiMwari atongokuitirawo nyasha, otherwise kwawaenda ndokunotopedza simba racho. Usati kana matakura magedhi monyora bhuku manje 6 ways to carry gates. Sorry mfundisi, imi munonyora so saka ndingotambira along those lines so. Nekuti isu tine zvatinotaurawo so. Munhu akudza kuti munhu waMwari munozvifambisa sei? Ndiri mushumiri, ndoda kushumirawo. Obva watanga kumuudza manje dry fasting. Baba takachendera mugomo chini ichi. Akuda kugomo kwakaendwa pane pa Calvary pakaendwa na Kristu, vanhu vakapiwa nyasha. Nditoriwo muriwo unovava ino. NdiMwari vakangozora nyasha dzavo pandiri kuti ndigamuchirike. Fanike ni ndozviziva kaini. Kuchikoro pataipiwa mukana yekunzi taura, vanhu vaindinyarira. Vanhu vaitudzumudza musoro kuti akumana nanhasi kamedzi kadika akagona. So kana taakutaurawo so vanhu vachiombera maoko, unoziva kuti muriwo uyo wakakandwa fulawa uyu. Wakakandwa fulawa. Tikabvisa fulawa tsano hapatauriki. Osa kune zvinhu ukanzwisa grace, ukava nereminder yeMwari kwaakakubvisa, kudada akutomboita azviite. When you understand grace, hauna munhu waunojaja. Kusarongeka, hamuna kana budget. Iyi yako nyaya iyi haisi kuti wakarongeka iyi. Mwari vakakuwanira nyasha. Kwaiva nemiriwo iri nani, but Mwari akatendera kuti muprofita asambofa akaprofita kuti muriwo unovava uyu vaigona kuurasa. Wairaswa vaitsvaga zviri nani. But kune favor yakaitwa pamuriwo unovava kuti ugamuchirike. Life yako, unhu hwako uyu usati azvizikanwe, Mwari anenge akabata miromo yevanhu vanoziva nyaya dzako kuti vanyarare. Wega unotozviziva kuti vakangotanga kutaura ndaparara. Unogara uchitowa reminder kuti asikana mundinyarewo. Mundinyarewo, zvamunhu zvamakaona siyai zviriko. Unotoziva kuti munhu wangu akangoziva ichi zvavharana. Uri muriwo unotovava, ugamuchirika udyike. But Mwari vakangonzwawo nyasha so. Hama dzangu, grace is real. Nyasha dziriko. Ende kana wadziziva, hauna zvimwe zvaunotaura, unongoti Mwari wangu kutswai. Nyasha dzinokuhambula so. Unodzikama, unopfala. Unoziva kuti mulife une vanhu vaunogona kudadira, but une vanhu vanonyatsokuziva zvekuti hazviite kuti udade. Because vanokureminder, vanokuziva iwe, vanonyatsokuziva. Isusu unogona kudadira, but kune munhu anonyatsokuziva, akasangana newe wega unodzikama. Kwawakabviswa anokuziva zvakaitika anozviziva. So iwewe ukarangarira kwawakabviswa nezvawakaitirwa naMwari, ukaziva kuti uri type yemuriwo unovava haudyike, haugamuchirike. Saka handitarisire mizambiringa yebundo mawild vines kuti apota achiudza vanhu kuti 6 ways how to become sweet. Pakakandwa flower. Pakangobviswa flower iyoyo hakusisina. Vanhu havadye type yemuriwo uyu. Nokuti vakatotaura vachiti mupoto maita rufu. Kureva kuti hausitombotarisirwa chechinjino paupenyu, utori rufu pachako. Uri disaster. Pakashayika nyasha dzaMwari ndo type isiri kudiwa manje. Ndakati Mwari zvimwe zvavanoita zvekuti unonyararirwa kubasa, zvekuti havabvunza kuti makafunda kusvika papi. Zvekuti vakangoti mande uya nebepa rako rekuchikoro, unoziva kuti rapera. Haudi kuprofita, wega unoshedzera kuti finish. Mudajeri nimuvha anoti finish watopera. Vakangoti mande bepa rako rekuchikoro pane zvada kuita kubasa. Wega unotoziva kuti tiri miriwo iyi yakuzoonekwa manje miriwo iyi. Mwari vakangoita unyasha. Zvimwe zvawakanzibata hazvibatwe netype yako izvi.
zvimwe zvauinazvo izvi zvakatadzwa nevanhu vakangwara, vane maconnections, vakazvitadza. Life yauri kurarama iyi yakatadzwa neshasha. Iye anosumudza marombe kubva muguru achiaisa pazvigaro. Kana maa pazvigaro namachinda mukasangana nemarombe musaseke, hamuna kusumuka, makasimudzwa. Bhaibheri rinoti ndiye anoasimudza. Kana wakasimudzwa, isa credit kuna akakusimudza. Usade kuchinyira vanhu, ziva nyaya dzako kuti dai asiri akandisimudza. Ende pano driver nipinda mutown, so kwedu kune mavenda, kuno kwari kumavenda anomira marobots aya. So one day nani nefriend yangu ndokubva aita rough kuna venda muroad. Ndakabatikana ndikamuudza kuti shamwari, unoziva kuti munhu ari kutengesa muroad neni wauri kurespect takafanana chinhu one. Uyu dzimwe nguva haana kufunda, ini handina. Ndakangowanirwa nyasha naMwari kunzi ndiparidze. Otherwise dai Mwari asina kuti tsano rovai titori muroad imomo, handina tombosiyana. Kana unoti Mwari vakabvisa nyasha dzavo, unondizwira tsitsi? Hapana iripo. Iyo kunyika kwacho naSatani wacho aitotishayira basa, hatina zvatogona izvo. Satani toda vanhu vane power, vanodena vanotuka isi power hapana. Unorohwa wakafira mahara. Satani chaiye akatishayira basa. Zvakatooma zvokuti anoziva kuti utonzi watadza utoita zvivi unofanira kunge une zvekuitisa. Kana utonzi wadhakwa ndongo nemari yacho, unopedzisira wakutotadza usina zvekutadzisa, kutoswera usina zvawaita. So kwete nokuti uri munhu ari right, zvitadziso zvacho kuti udade hauna chekudadisa, uchinyire vanhu hauna chauinacho, runotoswera zuva usina mbotadza nokuti uri kutotadza. Titoriwo mizambiringa miriwo inovava, kabackground kakadongorera. So unoti Mwari rambai makandibata akuite ndikadzoka uko. Baba mukandiregera ndikadzoka kwakugarika akuite. Why? Because nyika haina tsitsi nemarombe. Mwari bedzi ndiye akati ini ndinosumudza marombe. Nyika haidaro. Kana utori rombe nyika haina kana basa newe. NdiMwari bedzi akati watsano kana marombe weku kuno ndo kwatinosumudzana. Kunyika uko vanosumudza machampion, vanosumudza vanhu vakati fundei, vakati ngwarei. Kana uri rombe chete ukasanamata wafa. Flower inongowanikwa kuna Mwari yekuti muriwo inovava igamuchirike idyike. Ukatoshayiwa Mwari anoisa flower pamuriwo unovava, vanhu vakangotesta, so unorasirwa kure. Havadi sina basa vana. Type yako havaidi. Chakaita kuti vakuaccept is the grace of God. Vanotogara vachitaura, unotoziziva iwewe kuti kwatiri kuno kwatidiwe. Havambotida azviita, hakusi kwedu havatide. But uri kutochena musoro uinawo vasingakude. Mwari akangokuzora so to flower tekuti edzera kuti murufu, mumpoto mune rufu. Pese panoitika mhosva vanoti ivave kuuya. Titori rufu kumeso kwavo. Tinosemesa havatigamuchire. But kune nyasha dzakaiswa patiri. Aiwa zvina basa kuti wakafunda sei, vakangoti foreigner unopinda mumaforeigner uri educated. Sata because they know my degree. Pakangoti foreigner mu degree imomo unenge uri foreigner. Usatarise kungwara nema connections ako. Una identity yekuti ikangonzi pachena pa. Zvatodhakwa. Saka nyasha dzakaiswa naMwari manje. Kuti uri mupoto watoteswa kunzi unouraya. Havana kurasa. Mwari vakapa wisdom profita zvakanzi isai flower mupoto. Vakakanda flower vakasanganisa. Vanhu vakadya vakararama vakaguta. The best meal yavadya was once a poisonous meal isingadyike. Vanhu vatiri kucelebrate nhasi machampion kuti the best kuzodi. Itype yekuti Mwari vakabvisa nyasha dzavo, hatidi kuvaona futi.
tikati zvenyasha dzaMwari pasaidi ndotanga kutsanangura anonzi muparinga wacho wega unoshedzera kutsanogara ipasa unotipedzera nguva unenge uchishumira kumagraduate ka iwe une ma-E nema-D zvokuti tikabvisa nyasha dzaMwari tikati certificate apa unoshedzera kuti tsano ititirewo asha pagedha hauqualify but akangozorowawo to flower so imakeup yedenga ausati kana maresults emakeup iri natural uchaona denga rikakupimpa unosumuka iyo denga rikakudekoreta unaonekwa neatanga zvinongoita kumamakeup kunatural kuti munhu anozoona ruchiwa kuti ndarora mafuta munhu abva munogeza asa feya wanyazonera ifraud kai ndisi kuti makeup yakaipa kungopfuura nekoko tuma example so muchechiwo mune mapolitician ka uchiparidza saonekwa achitarisana kuti akuwadzwa anozvinyanya tisirewo flower mupoto unojaja vana vevamwe vana vaone musikanzwa vana havana kurayirwa vamwe vana musikanzwa vainawo haisinyaya kuti havana kurayirwa vanotoudzwa havanzwi saka tine vabereki vanoseka vana vevamwe mwana akanodhakwa anoita zvemadrugs havana kurayirwa mwana akarayirwa kune mweya inovarwisa tenda Mwari kuti nyange wakarayira vako chakaita kuti vateerere Mwari akavapa mweya wokugamuchira tina vabereki vanofeel out of place kana pachitorwa nyaya dzevana so vedu vana vakachata vake vanongotizira vanongomitiswa unoziva kuti kune vanhu vakavimbika vanotomitiswa vanojutwa nevanhu hazvire kuti anga nemusikanzwa musikana uyo aiwa akasangana nemukomana ane musikanzwa iye aitoda zvemba yacho but tsano vakatamba naye havasi right but vanhu vakamuona vanoti kusarongeka when you understand the grace hauna munhu waunochinyira zviri pauri zvauinazvo izvi iflawa yakazorwa iyo nyasha dzikasudurutswa hapana munhu apa ugamuchirike iwewe nerafu yauinayo iyi murume wako akangosvika pakuzvinzwisa akakugamuchira kwete kuti rafu anoida Mwari vakangotiwo munhu wedu uyu anoita mushe garai tsano because varume vakatinombotandara tinomboudzana kuti ndiri pama1 but ma1 acho handibve varume paunoita magathering yavo nzati handiri pama1 kudheno but ndinochembera nema1 angu adzimai muri ma1 kazvechiwa mwacho apa but muri ma1 edu tochembera tese muri ma1 edu kudaro so nekuti Mwari vakangotiwanirawo nyasha church hear me very well ukatarisa background yako kwakabviwa upenyu hwako uri muriwo unovava kutetswa kudai so vakashedzera kuti mupoto maita rufu havana mbotaura rimwe wedhi riri nani death chinhu chinotyisa zvokuti waifanira kutora kurasa nepoto yacho kana mupoto mabikirwa poison nepoto yacho inoda kutoraswa but Mwari vakapa muprofita wisdom ndokubva ati achindipaiwo flower tiso nyasha dzikakandwa mupoto vanhu vakadya vakaguta vakararama havana kudya a good meal vadya the grace of God upon a bad meal wako upenyu ukautarisa hauna zvimwe zvaunofanira kunyotara pamberi pamwe unongoti asi Mwari mune nyasha haisi nyaya yekungwara yekurongeka yekugona pamari shoma yaunotambira nemba yawavaka zviri pachena kuti hakuna uvaka nemari yacho wavaka nenyasha dzake because iri mari yacho haikwane but sei pazovakika Mwari vakakupa mumwe mikana nedzimwe nyasha pazvishoma zvako pakaitika zvikuru zvakuti dai iri breakdown yebudget ukaisa unazonoti hazvisiri izvezvi
iye haikwana aite. Asati muzowana achitanzi toshanda tese but zvinhu zvaita so ndofunga ane mamadhira anoita. Nyasha dzinosvika pakuti vanhu vakususpecte kuti kudiwa kwaanoita kubasa anenge akabata iwe uchitobatwa nenyasha. Pane kumwe kugamuchirwa the spirit of acceptance, the gift of acceptance, the grace of acceptance, zvokuti wega unotoshama kuti but vana vanoziva zvandiri ava but indava chingondidaroso, nditori muriwo wekuti ndega ndikazvivheta vakangotesta kudai vanorasa, nokuti kune kwatakamboraswa ikatova evidence yekuti hatigamuchirike. Ukanzwa munhu achikumhoresa achiti yes uchiri mupenyu isaini yekuti palisti yevafanira kunge wakarowa pasi, achicha anoti uchiri mupenyu naye kuda kuti wakatofitawo kufa. Isaini iyo yekuti vanhu havana basa newe, dai wakatorowa pasi kudhara but nyasha dzaMwari dzakakuchengeta. Mumugwagwa watinofamba hamuna good driver, mune madriver ane grace. Why? Nokuti zviri kuuraya vamwe unotosangana nazvo, Mwari achikunzvengesa. Uri correct unodhumwa nemunhu ari wrong wotofa. Vanotoyambirana pamaholiday ka don't drink and drive. Iwo manje unodhumwa uri sober ungayambirwa kunzi kudii? Haisi nyaya yekuti une zvaunogona stereke. Ndoda kuti timbobvisa human effort, timbobvisa credit paintelligence, tibvise credit pabeauty. Ungoti asi Mwari mune nyasha dzamakaisawo muupenyu hwangu. Zvatadzwa nevamwe makanditendera kuita. So ndikaona vamwe vari kukundikana handigone kuvatsvinyira. Jesu anobvunza vadzidzi kuti munonditani, vanhu vanonditani. Vakati vamwe vanoti Isaiah, vamwe vanoti Jeremiah, Jesu ndokubvunza kuti asimi munonditani. Zvanzi vese vakambonyarara. Peter ndiye akati muri Mesaya. Jesu ndokubva aziva kuti Peter zvaagona anogona kuzozvitutumadza. Regani gana ndetopa yambiro. Jesu ndokubva ati Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi kuti Baba vari kudenga ndo vakuzivisa. Kuda kuti hauzive waziviswa. Sinokuti Peter akasaudzwa izvozvo anozoti Jesu aenda oti kune vamwe vake, vakomana marevhati nawo pamusoro paKristu. You must be serious pakunamata kwenyu. Be prayerful guys. Mwari apota achitaura newe, upote uchioneswa zviri kuonekwa. Saka Jesu akagara achikanzura ndokubva atotara pamberi pevanhu kuti Baba vakuzivisa. Otherwise wakafanana nevamwe amuzive. Dzingori nyasha kuti Baba vakuzivisewo. Zvimwe zvatinofungidzira kuti tinogona kutori kugoneswa. Zvimwe zvatinofungidzira kuti tinoziva kutori kutoziviswawo. So ndikaona asingazive ini Mwari vandizivisa, I will not judge. I will stand with my brother. Why? Nokuti dzangu bhururu inyasha chete. Hapana zvandinganongedzera ndakazodai so saka pandakadai so Mwari ndokubva azodai so. Hapana. Kungoti asi Baba vakangofungawo kuti ndizive nyaya idzi. So Leah afanira kudadira mumwe wake Rachel kuti taamo mumbaka maizviti munodiwa muri kupi? Ziva kuti makarorwa usiku. Veusiku imbonyararai masikati hazvibude izvi. Fair masikati. Mubvunze kaJacob. Kwatoedza akatoshedzera kuti yamanditamba haiti. Saka wakangokwaniswawo kune karima so. Kuti chipinda kusati kwaedza kasika wapinda. Pakangoita chiedza chete ndopaunonzwa kuti handisi typing agamuchirike. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ndiwani unojaja utera hwevamwe sekunge wakazviita nesimba rako? Ukaunderstand grace, you become humble. Ukataona uchidada hausati wachibata. Vakuru nyasha ndo ukanyatsozinzwisisa hauna munhu waunotombodadira kana vanhu vakakupiga sokuti wakapenga wega unongoziva kuti asi Mwari mune nyasha. Handina zvandakagona, handina zvandakaita, asi Baba makangotendera kuti nekuvava kweso dyika.
I love examples. Marriage medu panongo chiti sweetheart, you are the best. Wega unotoziva kuti handisi best, Mwari angoda kuti tsano vataurewo izvozvo. Zvimwe hazvina chitsotsika. You are so beautiful. Wega unotsana kuti tuma language twedu, asi ndizvo angotaura tuma language twedu. Mwari vatendera kuti beauty yacho ingooneka ona tsana. Haipo. But Mwari vangoita kuti wangu aone kuti ndakamunakira. Anenge madhiri ka. Kuudzana kuti you are beautiful usina madhiri. Wega fefe unotoziva kuti hakuitisana. Chidhiri chaJehovha chiri kuita zvifambe izvi. Tsano vakatanga kunyatsoona zviri original, munhu anorova pasi. Chidhiri chemanheru chekwaliya ichi. Waseka. Oh. Yo. Dai asiri Mwari. Dai asiri Mwari zvake. Ndaipamira panapa ndichitaura ine. Waitangira papi? Chii chauche qualification amaiti tsano uyaiwo Cape Town, uyai muParis. Ndichitaura nyaya yani kupi? Peter, nekuramba kwakaita Jesu katatu aka, iye anongokuda manje. Usazoudza vanhu kuti 4 ways to be close to Jesus, wakaramba iwewe. Iye ndiye akangovavarira kuti just remain part of the team. When you understand grace, you become a true worshipper. Haupushwe kuti ngatiomberei, ngatirumbidzei Mwari. Vakuru mukaziva kwaakakubvisa ndo motivation yako. Haudi leader nokuti kuti ngatiimbei, ngatifarirei Mwari. David pane matambiro aakaita ekuti akakwesenwa kunzi ndamuchitamba kudaro. Imi muri mambo, ndokubva ataiwa ndiri kutresa kwandakabva handakuberekwa ndiri mambo. Ndaitofudzawo zvandaifudzawo. Mwari ndokubva vatuma Samuel akandizodza. Saka ndandarangarira Mwari kwaakandibvisa. Handidi control pakumurumbidza. Hama dzangu muri kunoona nichinzi mistiningi. Kune kwakabviwa tichitogara mumukuku zvinhu zvisina kumira mushe. Mukationa takugara kwakanaka uku chandinoziva chete. Imimi muri kuona zvanhasi kune kwakabviswa muriwo uyu. Muriwo uyu waito vava. Hauna kutanga zvakadai iwewe, hauna kutanga zvakadai. Uda kuti vhara, uda kuti nyepera zvako. Tikadzoka pamashure mbichana tinonyatsoona kwakabviwa kwacho kuti uri type yekuti dai hausinzi kuwana nyeperana pa kuma Facebook. Dai ndakakuona kudhara. Dai wakamuona kudhara, waitiza. Tsanovapo nhasika. If I saw you and before. Piwa picture up before. Unyatsoona kuti asi kuna Mwari kudenga. Ndo zvanga ari munhu kuti uchigara kupi uchiita sei? Before haina kumira mushe. Pakapindira flower pakadururwa nyasha. Kumashure kwakabviwa hakuite. Saka uchanoti munhu akakuda muchiri ikoko anoda iwewe zvishua. Woza udike tikadzoka kumashure mbichana vari kukuda nhasi havadi type iyoyo. Vanoda zvawava kwete zvauri. Akakuda ndiye akakuda before. After hapana nyaya. Wakudyika muriwo. Kune kwawaivava. I remember hama dzadzimai vangu dzichivanzwira tsitsi. Kasika kuda kuroorwa zvongotizira muchafa nazvo zvidhakwa zvenyu. Bondairova ka. Ndokusanamata kwacho ka. Nasinganamati. Saka kusanamata kuno include izvozvo. Kugara uchirova mukadzi. Hama dzacho dzaidzikauya pamba dzoti mwana wamai vangu unofirei. Izvezvi vakauya kumba vanoti zvako. Ya before na after kai. Waimbovava muriwo uyu. Husband material. Jesu apindiro. Hama dzaibuda misodzi dzauya pamba kuti mwana wamai unofirei. Taisemesa. I remember pandakatanga kuparidza vanhu vanga vasinganzwe message vaindinzwira tsitsi kwete message. Waparidza hako vakatarisa bhutsu yacho vaiti asi dai Mwari arangarira tsano. Before I say kutamba nayo.
kumashiro. And I always tell you kuti kudhara ndaiva muranda washe. Waiti ukantarisa unoita kuti munhu muranda. Mazuva ano pandaita man of God. Ndandiri muranda iyi. Hayi kuti man of God yemazuva ano. Muranda washe chaye. Ukatarisa sewaisedzera uyu muranda washe uyu. Waivava muriwo. Vanhu vaiti vakatesta vaiti unorasa nepoto yacho. Baba, chikontena chepoison unotochicherera pasi. Unorasa zvese nepoto. But Mwari vane zvavakaita. Iwe unozisa life yako iwe. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Vane zvavakangofungawo Mwari neupenyu hwako vakakuwanira nyasha. Ndinhasi votosimba tichikuona kudai songosina kudai iwewe. Isu vamwe tine mafoto ekudhara ukatarisa so. Unoshedzera kuti ndikasanamata ndoparara. Bhotsano vanga vakaparara ivavo kwete mbichana. Vanondiziva kudhara vakandiona nhasi vanobvunza ka2 kuti ndiwe here. Reminder iyoyo kuti pamwe makatifananei because vanonyatsoziva zvawanga wakaita. Andambodza 2014 pandaienda kuEthiopia so ndiri paairport. Vanhu vataiparidzira kuna first mwanoshanda ipa vakandibvunza. Mufundisi wangu wekurodi muri kuperekedzani? Hazvifite. Unotanga usi kuenda. Iwe kune nhamo yekuti ukawanikwa paairport unozonzi une munhu wari kuperekedza. Unenge uchivava kwete mbichana. Ukatarisa so vanhu vanonzwa tsitsi. Unenge uchafamba nebhuku remoto kuti ndeyangu iyi. Unenge driver. Asa kune testimony yekuti ukasafamba nemapepa acho vanhu vanotoramba. Nzandirana ari kuitiswa. Muriwo unenge uchivava. Wazorwa uti flower so. I'm sure my time is done. But ndoda kukupa a reminder kuti paunopfugama imbomira kuchema nekuti ingoti asi Mwari mune nyasha. Pakaurayiwa James ndo pandakabuda ini ndandakarara. Iwe Peter na James havana chavakasiyana vese vadzidzi. But pakabuda mumwe mwakafira ipapo. Kubva wakataivawo vamwe wangu vakatofa. Ende vazhinji vacho misikanzo yataita ndindaiva trainer. Vanhu vanoti tine shamwari yedu yaita birthday ane 56 years. Vanhu vaisa macomments kuti wazvibata shamwari, wazvibata shamwari. Ndikati hongu munhu anenge angadaro akazvibata but nyaya hombe anga akabatwa nenyasha. Nokuti zvinourayisa taitoita. Ndo pandakaziva kuti ekita hafe. Vamwe wangu wakafa. Ekita hambofa zvite. Kunofa majunior. Masenior chaivo ari kuita zvinhu kurodhu. Anochembera. Iwe try one. 2 minutes hakuna munhu. Kune nyasha dzinokuprotecta so. Mwari vakabva nesukure. Zvaiitika kumashuro. Hatigamuchirika hakuna munhu akadaro. Saka usapane paunosvika utombobvunza adzimai kuti asi wakambonyanyonidirei because unyazona kuti hapadike munhu uyu type uyu. Saka unotonga adzimai wangu wakaita dzungu wakamhanya. Panodika type iyoyo. Ndiye wakandidirei. Wachema nekukomplaina. Ingotenda Mwari nezviripo. Anoziva kuti ukarwara ukaenda kuchipatara unoiswa paoxygen. Zvinoita sekunge wanga uri pacarbon dioxide vakukuchinja. Gamba uri kukuchinja kuti ubhadhare chete. Unoiswa paoxygen wanga uri paoxygen. Izvozvo uri kufema oxygen ukarwara unoiswa futi paoxygen inobhadhara. Chidhiri chekukurova mari. Chekungokuudza kuti mamuri panyasha this time tokukuvadza. Zvatinotora for free izvi. Zvodhura izvi. Zvaunoona nyori zviri pachena izvi. Hazvisi easy. Sana asakunyeperi kuti wakarongeka ende wakangwara. It's about the grace of God. Bururu nyasha dzikashaika tinoparara. Yesu ane mbavha yakati tikuenda tese kudenga. Mbavha iyo haina imwe testimony zvino. Nekuti vamwe vanogona kubosta kana Abrahamu. Takanzibva uko ndikabva ikoko ndikateerera Mwari. Pauro ndakasiya zvakaipa ndikatanga kufamba naMwari. Tsotsi rinongoti ini ndakangonzi handei.
Hakuna chechi yakapindwa, hakuna chegumi chakabviswa, mudhara akangoti handei. Ndo vanhu vacharwadza vanhu kudenga ivavo. Ana handei ava. Iwe tauri takaita makrusade, tikatsanya tikashingirira, moti ndaiba but ndiri kuno. Unofunga kuti uri kudenga risiriro. Harunofunga kuti Mwari nyaya yemuchinda uyu havanyatsoinzwisisa kana. That's the grace of God. Pausinga qualify. Pausina chaunogona unongedzera kuti but bosi ndakazodai so saka vakanyatsoona qualification yangu. Ndokubva watoona kuti tikaluza munhu italuza munhu anogona zvinhu. Kune vanhu vekuti kufunda kwacho kuripo. Unototadza kuwana basa nenyaya yekufunda kwacho. Vanototi hatigone kukubhadhara. Hurumende inotisunga. Unoita rovha rakaremekedzwa. Kuti habhadhariki. Nyasha dzikashaika, una chaunogona iyo. Bro wangu akadzingwa kukambani kwandaishanda inini. Aiwanzoti tikapedza basa inonoka kubuda. Saka aisasupita kuti yarusara achiba zvinhu zvaishaika. Ndokubva azochinja kuti aregere kusasupita, ndokubva akupota achimukira kuti asanonoke kubasa. Paakamukira pakashaika chinhu zvikanzi atanga kuuya ndiye suspect. Hauna chaunogona pakashaika nyasha dzaMwari, kugona kwako kwese era. Hauna chiri right chaunoita. Ungochena saunoti inzenza. Ukasachena ane uchina. Osa vanhu vacho havana kwavo. Mapfekera yasoka kuchena kacho kasimati kacho isuspect. Pfeka zvine uchina china sokuti janki yese hatina kwaanoenda. Every side unenge uri wrong. Hada kukurora so but akati dzidzei vakafunda vanonetsa. Dofa haridiwe akafunda stereki futi hanzi anonetsa. Wega kuti unyumwe kuti pane mweya umbonyumwa. Nongochiti vari kundizeza ndinopisa. Mweya uyu. Ndokubira tusumuke tinamata. Munamato wako newangu ndiye kuda kungotenda Mwari nenyasha. Wandataura kwaari anoziziva kuti vakuru titori miriwo inovava. Tikada kuburitsirana pachena. Ndakauya sei muno, ndinogonei, ndinoshanda kupi, ndaachivhei. Otarisa type yako yacho. Hakuna zvakadaro. Idzi ndo dzinonzi nyasha manje idzi. Zvauraya vamwe wakadarika nepo hauna mbofa. Nge generation yedu atochemberayo akura azvibata zvirwere zvinouraya, zvimwe zvacho hazvichauraya. For example HIV unenge uinayo 20 years, mumwe yakamubata kusati kwane maARV, 1 year akafa. Iwe utopiwa credit yokunzi unozvibata. Wega unoziva hakusi kuzvibata uko. Chidhiri ichi. Takararama zvinonwiwa zvako. Regani dzogorore inenge rafu ndipadzogorore papa. Zviri muropa rako zvinouraya within a year. Zvakauraya vakawanda. Chaita kuti urarame wararama mudispensation yekuti Mwari vakatendera kuti kudiscover mapirits anokusustain. So kana utori positive ndounyasha hombe. Nokuti kunguva positive yaitova death sentence. Saka wakona kuchinyira vanhu kuti vakafa vanga vasingazvibate. Newe hauzvibate, unacho but uri mumwaka wekuti unoraramika chiripo. Ukadzisa nyasha unoda dira. Takafanana neivo vaiva unoseka vai. Chatakangosiyana chete, takawanirwa nyasha kurarama mumwaka wekuti zvinoraramika zviripo. So kana wakunamata ita uchirevesa kuti asi Mwari ndimakaronga chidhiri ichi, nditori liya, ndiri muriwo unovava iyi, ndaigona kuraswa pakatorwa miriwo iri nani. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Tinokutenda ine nyasha. Tinokutenda ine nyasha. Tinokutenda ine nyasha Mwari. Dzisiri nyasha Jehova tinoparara. Dzisiri nyasha Mwari wangu hatina kwatinoenda. Nyangwe nemari yandinotambira nebasa randinoshanda. Dzisiri nyasha Mwari wangu imba yaivakika. Dzisiri nyasha Mwari wangu nemotokari yaitengeka. Dzisiri nyasha Mwari wangu andaigona kubata nyangwe zvandakabata. Muri Mwari wekuti mafunga nezveupenyu hwangu. Makadurura flower pamusoro pelife yangu. Yakazara kuvava. Imi Mwari makadurura nyasha. Life yakazara kuvava, ndiri muzambiringa webundo. Asi muri Mwari wakadurura nyasha. Muchene wakatendeka Mwari wamasimba ose.
wakarurama wedenga anogona anotida Baba. We thank you for your grace. We thank you for your grace. We thank you for your grace. We thank you for your favor. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wenyasha muchene wakatendeka. Wenyasha muchene wakarurama. Takupa imbiri takuna matai Baba. Nokuti dzisiri nyasha Mwari. Hakuna kwataienda. Dzisiri nyasha Jehova. Hapana chataita. Dzisiri nyasha Mwari wangu. Hapana chataigona kubata. Zvandabata Mwari. Ndabatiswa nenyasha. Zvandabata Jehova. Ndabatiswa nefeva yenyu. Zvandabata Mwari wangu. Ndabatiswa nenyasha. Muzita ra Jesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Regani gare pasi ndoda kuti unzwe vhesi. Mark 16 verse 7. Mukadzi aenda kuguva ari kutaurirwa, go and tell my disciples and Peter. Go and tell my disciples and Peter. Izwire kuti and Peter rinotaridza kuti Jesu paati my disciples anoziva kuti church my disciples pavakanzwa kuti Peter aramba Jesu ka3 vakamisa pasi peshamu. Is not part of the team. Vakamujaja. Saka Jesu pari kuti taurirai vadzidzi vangu tisangane Galirea anobva ati uye na Peter. Peter is one of the disciples. There is no need yekuti ati uye na Peter. But say akazoti taurira vadzidzi vangu tisangane Galirea uye na Peter. Ari kuti church mune problem yekujajana kana mwakundikana. But ndine nyasha dzekuti newa musingade anokwana muprogram. Idzodzo nyasha ngadzitike kwauri. Mwari pavanoti vanhu vanasikana ngavarorwe vati uye na Jeni, uye na Rosi. Nokuti already pakutarisa kwevanhu havakuverenga havakutarise. But Mwari wenyasha munamato wangu panopiwa vanhu mastands panowana vanhu mikana yekubudirira. Mwari ngati ava ngavabudirire uye newe. Rako zita denga ngariregere kukanganwa. Mwari ngaregere kukukanganwa. Vanhu panopiwa nyasha pavanogoverwa fefa. Mwari ngavati uye newe, uye newe. Go and tell my disciples and Peter. Akandiramba ka3 but pamuri kudza vadzidzi vangu musakanga noti Peter achiri muprogram. Inyasha idzodzo kutomuka kuguva achiziva kuti Peter aburitswa chechi. Akatomuka muguva achiziva kuti vatomujaja atodzingwa. Vane record yake yokundiramba ka3 saka vatomujaja. But Jesu anoti kana makudza vadzidzi vangu tisangane Galirea uye na Peter. Panonzi uya newe. Hauna hako kufunda but panosimudzirwa vanhu pabasa. Mwari ngati newe okwana kwana. Hauna kungwara but pari kuwana vamwe mikana muupenyu. Mwari ngaakwanise zita rako. Vamwe ngavataurwe seteam but nekuda kegrace may God mention you by name. Kuti vamwe pavari kubudirira uye na Matthias, uye na John, uye na Terence, uye na Edmo. Pari kurorwa vanhu vachichata uye na Rosie. Pari kurorwa vanhu vachibudirira uye na Memory. Mwari ngazi kuzive nezita. Pari kugoverwa nyasha rako zita ngarirege kukanganwika nokuti nyasha dzacho dziriko. Church Mwari ngavakuitire nyasha, Mwari ngavakuropafadze muzita ra Jesu. Amen. Thank you, Pastor. I want us to open a door for our Sunday offering. Yeah, just take it away. It's good to worship God with substance. Yeah, praise and worship. You can come up as we sing and praise God. Let's have, you are giving by revelation your words. You're going to die this city nyasha. Nditori muri ono baba. Iyo ya unoti shoma ya uno batai. Kune vamwe kuti havabate shoma itowanikwi. Mumwe akatoshaya basa racho. Iyo ndoro unochema naro. Imboti Mwari pandiri papapa. Ndiri kuona nyasha dzenyu. Ukagona kutenda Mwari muzvishoma vanokutrasta une zvizhinji.
Learn to appreciate God muzvishoma zvauinazvo. Learn to appreciate God mukuvava imomo ingoti Mwari mukuvava kweso mandipawo mukana. Let's sing. And we can come to give. Asi Baba, Asi Muneruno, Asi Baba, Asi Muneruno, Asi Baba, Asi Muneruno. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Appreciate God muzvishoma zvako, mukushayiwa kwako, munhamo yauinayo. Iti Mwari nyasha dzenyu izhinji dzinogara nekusingaperi. Appreciate the grace of God. Appreciate the grace of God, especially in a foreign land. Munyika inorira kuti mazuva ese. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Thank Him for His grace. Thank Him, thank Him, thank Him, thank Him. Tenda Mwari, tenda Mwari, tenda Mwari. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Appreciate Him for His grace. Asi Baba, Asi Munerudo. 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 Baba tinokutendai. Vana venyu va appreciate nyasha dzenu rudo rwenyu. Thank you Jesus. Thank you Jehovah God. Takutendai Baba, vana venyu vakushumira nyangwe nehomwe dzavo. Vachikutendai nekuda kwenyasha munyika yevatorwa mukuoma kwezvinhu Mwari. They are appreciating your grace. I speak blessing over their families. Kumabasa avo ngavapromotwe. Nyasha ngadzidururwe, pfuma ngaibatike. My relationships avo Baba ndinodeclare michato. Favor inobva kwamuri Baba ngazvibatike zvavanoshuwira. Nyasha ngadzidururwe Baba, zviratidzei mukuvava kweeconomy kuti munadzo nyasha dzekuti venyu vanokutendai muvape kubudirira nekukunda. We thank you for your grace. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. Ndinotenda again during the time. Unoshamisa ishe cheso.